Ya dedi nini ka? Kenditi da. Iwo shomori, kuti da ndo kutodini koko. Oh dedi, ndando kuti ndakuru wa mabude mezia. Munozongodza mozo kuti mukomana aro wa mabude akanoenda. Owo, owo. Ufamba zvakanaka mwanangu. Wafarise kuHarare kana wasvika. Wazvizwa kwa shomori. Yesaya hamusatye murada. Ndonotambidza manafu. Ko hapana kasando mahara ndirwadziwe. Owo, owo. Ya chienda hako mwanangu. Iwewe. Ya pane mwanoro tu anachidoti mundisotiro kwa dedi nsandaenda. Bhoza ama masina hachuna nesa kukumbira techezi. Iwa nengwa ene zaodza wanu kwa chinanga nisa maizia. Saka ndatoti mse zumaka votengesa donza lulu buzu yoroka. Dubu rachone romo garama ngonditi da. Donanga nisa mezi zanguza ndongo nanga nisa kandashika kutuwe nazi. Iwe, iwe. Hakuna nditra mapuwa pwa bapana bwasu kwa. Marinja ako bwasu kwa. Ima rongo mbe zanguza ndaka siwa naba mbo wangu wachu kondizi. Kwa shuisu kwa kwa shomori. E, dedi mire ndu kubate mro mombi chana ipapu. Anditi mati mombe zimaka zisiro ningeja enyeri. Chai marinji ndora kakusire mombe zanditi. Ayuaba, ayuaba. Don't patronize me, Shamari. And do a dog in the railway. Chien Dagamunai. Aye. Ema wouldn't the grand Tongorova Murad. But I know to go on his anamasia. Right. Ema disagree to go to see him on Bengani. Miratone. E one disira matanga my young ombi. Rutanga rower in Omombe 15. Rochipiri I know 35. Yeah, this was. Okay, okay. Chins Gamunzga did. Apa zvura tikunoka kusira something like 50 beast and it but kudhara kwakaitika masina kuti by now ka mombe dzakutosvika kuzvima 90 kukukana serukanganisa hasiri zvere dead iwe dzimwe dzaibva dzega bakani nguyo ndara iyaye dzimwe dzo dzakakuyiwa nomatombo dzakafa dzakakuyiwa nozvana zvoko akashika makwara dzimwe dzo ndakaita sakopedza kurora kumusha kwamai wako chinga kunoziva ndiri kumusha kwamai wako wamarai wanodhura fani pakurora hai dzodzo dead ka pasina kuti chika kana kuti chika dza budget dzenyu manje dzodzo isu sabana zvatakambogona kubatsira nazvo imenorora sakano kumalau uko koveloko vacho vanga vapera here Ndira pamba wako inini oshomori gozwe izvozvo wazwa kana kutaura neni Ah sorry dead maybe ndatange senda kudherera kana kuti chi sorry papo but one era adam imimi radam wenya ndakakusira mombe dzakawandisa kudaro but mbape newamwe wana wani sei akaita sekudaro ah uyu chere handiti ndindava mwana mukuru here neoshomori saka nhaka yonjangu bakani ndikuzinzwa zvamukutaura izvozvo saka paiti minzi kuti mombe dzese dzamanadzo so far ndedzangu handi makafa ndini first son of the soil saka gare mangu ndiro mabudeka zvangu inisha yangu iwe iweka Iwe iweka usadokura musoro bawazwa ka unondijana kandiri mpenyu unopengere iwewe maya deda ndisikupenga inini ndotongorwa hypothesis dzachona maona ndinoti makagara mangu ndibuda wanzika ndochirungu chocho ingakana mbebheri chaimo zvirimo wani hanzi murume ochashandirawo kwake saka nini mombe dzamukuda kuti ndozotora mafa idzodzoka gare madisota zvangu ndiro mabude ndoga anovhura kana ka business kutona zvoko dedi bwaza ah zvefashi zvikudhara ikoko makara ari kundishungurudzira mene chisira basi chavakatisira ngoro ndoko uchaenda manje ushomori usingadochida kasakobva pano tonesa nda kubanzura katsukunya ende bebheri Doctor Ariyo Bosco, I bebe rukupi nevisi ya kada aliroro, he? Haa, deda mga mwuzinzuki, sisiana inazwezi. Ia pokrife ni mala enzi wawo, manja pokrife ni sira zimo mbebe renyo na maka jaira ilimaisia, ziri mbebe rekwe lugu roma wu. Hai wawo, idi hui, idi gogogo. Ichiribe mano baichi. Uri muroma bayo wasu waka. Uri mpostoro kuchishanu. Ah, dedi mposta ngande ya nie. Kurada kukoi. Inzwe mundzge mdara. Ngarumbi zgue kudenga denga. Mwari ngarumbi zgue kudenga denga. Oshomori nyarara wasu waka. Nyongo ni akoi kumeso kumbishi. Nati ngombe zanga zituengiwe neyo bainini. Chifa pana poende kubazu. Hauzibe roto waka siya ono baziro nosurubuya choose the next week. Ai. Kwena ndisikuramba dedi but ndatini nagangu garema ndisota. Iye dedi seko musingamburwaro we mimi. Havisaka nambopromisori munogona kufa anytime. Ngwana na madondo ametamba no wezera rinyu akafwana. Rove mabude mdara tigare tata plan ne mombedzi. Zvitona ni mufe zvenyuka ndotengesa mombedzi dzese ndakanovhura kana ka service station. Ndaikati. Okay uya pano. Ndaomba kubanzura mbichana. Uribo gorodzi waba. Hautetekereba. Hautetekereba. Hachitetekereba. Ama. Hi. Dara na tati wandira vera bara anzurika ta yes sir my elders mabamaita sei pedu pai pai fe yapindira hondo kondo shiri yehondo Atikeche meche, atimeche keche. Rugaro rema postori, tichipinda, tichibuda, tichipinda, tichibuda, tika gara gara to bema. Dogu titiwonek. Right. Timu timu ka. Zuna kana otombo mira boma ndire gerira timu rangu. Tukutongo che mwone sapote yenyu ka zunu ziripasi vatunga miriri. Huneka pedu paipa ya maka no share ma videos kapa Facebook timu rangu. Maka no ona kama advert musinga jambi ndoku tizunu zacho ka zende mberi maizia. Tukozi muka share ya ka ndoku tima videos eduka ite ma views haka wanda pedu paipa ya timu rangu. Manje mukasa share ndo chicha ka daro chinenge ngozi chojo. Theni ku YouTube mabose angu musandire gero please ka.
Rangu wati mungo nomba ya paya paka nzi subscribe. Aje gore no rangu wata milioni rema subscribe basika. Dogu tinti oneka.